takanga tazoenda kuti tabatsirwa vakamutenda aina ukororo wake inini ndinawo sabhuku wangu mhuri yangu saka tabatsirwa ndobva munhu mhosva yaibata samutenda ngokuti munhu akataura ega hanzvadzi yangu yakabuda ichitaura tiri pamba pawana ukororo wangu pamuisa wachesu kuti mhosva yese kufa kwevana vasamutenda nekufa kwehanzvadzi yangu inini yakataura kuti ari kuzvinzwa zvinhu zvavo zvavainazvo mushamangu ndiye ari kuziva vanhu vese kuti vafa sei neni iye akapindura akati hatinamwamuna mboenda pakotsaurira makore mangani ndichitaura ndiendai kuudzi kwangu ndinimotaurira hanzvadzi yangu iriyo ndinozviziva asi panapa hapana saka inini ndinobva kubhedhi ndichitiko ndikushandira ndinonga ndichienda ndichiuya zvitoitakuti panapa hapana kuswaona kana ukororo wacho kaita asi nyaya iyi takamasasapuwa itoya matengapiri ndomamirekaita saka ndatosudza mumaona mabhara ndichadzoka zobhedhi kupedza mwedzi nokuti kunodhura kuzvedi ndiwe pawiki $25 kuenda $25 kutsoka zvoramba zvokuda saka ndo chichemo chandato uri musimudzira maoko samutenda wacho makamboyafundisa kapinda patakapinda mukatonga mukati chiendai muzvere kumhana muzoto nemhosva ndiani ko takaenda tikafafamba ikabuda semabudiro yakaita yamasangiro saka tenda kuti iye samutenda wacho aripo obva atobvuma zveshuwa ndo zvakadii ndo zvakabuda totazva nyaya yadi saka kana asingauyi mani mutenda akapiwa yadisa mu vatabvunza makusina chiti makadzimure kuti nani vakafuna kuita kakuyai kuti avati vati ifeedback asi nawo takafamba kana ifeedback but kafeedback yacho inoiswa nemunhu wane akaoda mapatiza chisara chikutoagirika zveshuwa ndo zvatakasaaut awabva ubedi bridge kusadaidzira kwenyabuna basi awa wabva ubedi bridge meaning kuti pava paine communication yakanga itwa kuti uyai ndiko ndinazimutenda ndamuudza ndamufonera pakuzina aripandimufungoisho patika munhu apamba unabva ubedi bridge saka wochiliva batika inini maikwivi paini wakomana mafoni muri kuwanza kudarika mapepa because izvozvi right now ndinomusunga ndichitaura ndakabata bhepa ripi mapepa takamupaka nhasi matakuda foni apo akakuya sei ndikamusunga akwazi kumoizvo anoziva saka chitipeka pepa racho rakasaina tibva tatomusunga nepepa racho ana aiwa munomusiyira sei kuye pepa rasaina akapepa raanosaina ndiro evidence kuratidza kuti But it's okay, all right. Saka mambo. Feedback time wakana iye the issue we will call him. Right.
Ya. Sekarang niko Amon Domboka. Ndiri mupurisa Sabhuku Matenga mbili. Kutanga kwenye yao muchisenza nevanhu ava. Uyu ndiye musungwa wangu Farai Mfagosi. Tichiuya kumba kwa Nokodimasi Mutenda. Wakadaidza mubatsiri wavo. Mubatsiri akandobudisa mweya kumukunda waNokodimasi. Haana kurapa zvimwe zvino akandoti mweya ubude. Mukunda mweya wakabuda uchiti Nokodimasi wakandiurayirei. Murume wangu wakandiurayirei. Iwo kwanatezva uyai nemhuri yenyu mese. Uye kwaNokodimasi uyai nemhuri yenyu nditaure maurayirwe ndakaitwa nemurume wangu. Kuno ndatomuti inini mumusha mako handisviki handisi kuona mupurisa waSabhuku wekuno. Tikauya tikamira tikaita lati kuona Sabhuku ari pageni. Kazi iyo wakandiona zero wakadii kundiudza. Obva aramba akadai. Wapedza dara kuchienda asida kuti ukangopedza uya undione. Haana kuuya. Last week iyo ndikauya ndofambira nyaya yake haana kumuona. Ndini ndakutoramba ndikutomunzira ndiye musungu wangu. Nokodimasi achatendi naye. Wakuramba achidai. Right, okay. Because iye sinzasi kuti nenyaya dzake nyaya dzekumumonera isusu taakuchiti let's arrange for a day handiti ari kuti imimi pamunoti munokwanisa kuuya kunoku irini futi kuti tingopedze nyaya yacho. Inini kunenge atopera kwemwedzi kana kuti munana 7 September. Nokuti izvo ndakumbira mazuva ekubasa saka sora mangwana ndinenda kudzoka futi. Saka kupera kwemwedzi ndiwo unozokumbira mamwe makore ndouya futi. Okay, saka chipe date racho so that it make sure kuti uyari kana amzana Mutenda kana chipe date racho ramuri free. Ndatomurenga pedze